kunga 2020 takamboda kuti titaurirane pachedu nezvenyaya yemugano nemusha medu pakaitika noise mhuri yekwazondari nakukwanisa kunge tichizotaurirana kubva pambotizii tikati nofunga zvinhu zvatopera mukufamba titozonzwa kuti zvori kuna mwana wapegerwawo kumugano kuseri kubani ukoko mugano yacho yagara kunetsawo kuno kumusoro newokuseri kubani saka mugano yedu iri kuti izvoni mugano kana tiri kuno kuseri kuno kumugano yedu tinarukainga nazonde nachidziva kana tiri kuseri kumugano yedu inoti zvoni zonde nachidziva nazonde saka zonde manje mugano yedu yatinoziva iyo yatakangokura tichingoudzwa nemadzitateguru kuti mugano yedu ndeiyi haisisiriwe vapinda mukati kwedu kuno zvokuti tiri kuno kumusoro kuno kwavakutoti mugano pakashopuka ikaikati pakuona pedu pedu ndopari kunzi mugano roti kubva ikoko kwese zvichienda kumugano vari kuti kwakwavo eteti mugano yedu yatakakura tichingoudzwa tichingoziva tine kuti izvoni tine muzukuru anozvidzimirwa naavhincenda ndopanoganhura nachidziva nazonde kusengo panotiwo ndikini majero nazonde nachidziva ndopatinoganhurana ipapo kuri kuseri kundosaka makazona takazoiswa mavhileji ese anoganhurana ipapo kuti tiite chirongwa chemapuranga zvichireva kuti panga pari pamugano pekuti mese makuchifanira kusangana panapa saka naugari kunetsa mambo ndeyekuti migano yacho netakupfuudza handizivo kuti mugano here kuti pagore pagore inenge ichifamba handichambozvisiva asi isi mugano wataingodzwa nevakuru vedu kubvira nakubvira kusvikira tichembero zvataita izvozvo uya tinongoziva yapfurikidzwa nazvo ofunga ndiyonyaya azonde wezvinhu zvakutaura mumwe urombo mukoma wawanidani ichaita nhoroondo yangu nazone nachidziva ndakafana ndokudayo kubvira kuma-19 ndisiri kubasa wangu dhanlo ndaida vana baba kuti kuno kwaita darerei nevanhu vari kumakamusha kuvafanana nadhuve tikauya nemuni yangu maye tichakupindurawo aizokudzanai tikasungwa vanomangana kwanyava kuti vazoteta panya dzimba dzevanhu vanakavakuvaka pasina mvume mani nemazote nachidziva kune vati mugano wedu vazote nachidziva kana tiri pambapadhuve nepazulu tonge tinoenda kumadokero kuwestro pane muwasha pataitira madokerwo enyika ndomugano wazondikati muhasha iwoyo tichikwira kumusoro kaita takatesawa takatasakana kwanyava tivatandari papapani tivatandari papapadzimirwa tivatandari papapadzimirwa tikaenda kudana kubhindura inini nemiyeu tichazonde mii yangu yatichakubhindurawo akazobasake mii yangu tu ndononde chipiri vachidziva vakabaruwa mukomana ari matembo avagara nakutambauri matembo tembo tikamhaka onaiii ari vakadzimberwa nemazonde chikosha mambo chikosha vakauya vakati iwe chikosha wabvumire kwazviti tembo vhumire kwakaizvimbe kwazonde chikosha vamba 20/20 taindaidza kuti nzvimbo tekwazonde tati number 2 number 3 vachidziro vakaisa mumaedzi kwandi wavagara nemushamba wavei vavavo pane mambo musana vakauya kumusha vedu pamusana nazonde vakabvunza kuti nhaiwe maisi makatorire munhu wedu zoti nzvimbo hamuna nzvimbo iyi nzvimbo dzekwazonde otomutsvagira mari yayi nzvimbo yekugara vakasora panobvamisa kuita kwavo vavanaye munhu akasara mambo musana wapenga vakati makadyara mari yemunhu awanda kudai zviri kuita zvikumbofamba sei zvikapfuura izvozvo single 4 tikava pari padara ina muza tikati mugano wawaitawo muza wavaka nzvimbo dzisina mubvumbo nesimazonde muza wavakatawa dzavana kotipfuwo dzinotimugara kuno kunyatawo takakupa zvimbe tugarapo tekanzvimbo kokuti uise ndakara kune mombe imwe nzvimbo yavakutaurai
awa unokuwa tikumbira pato vakuimba makomusana vakauya vadaidza chikoshano zanezvegande kwepasonde makomusana vakauya vakaenzanisa matauro atakachiita ipapo vakaenzanisa matauro ataita ipapo 4 ava zvababo vavo vakora chibva kwarukanyika pane girafu chibva kwarukakachina ndokuenda kuenda kuchindotwe pane girafu ipakati nepakatapa vakauya vakati ndogari wazonenda vachiziva nandazonde zvikanzi nababa wangu hebheta vatakachinawo hausi mugari wamazonde kunoko zvepazonde kunoko zvikakodzera maningira wangu vani kunomavo vani nangu vanina vakada kutonakurwiswa nevanhu vakatozobhatara marina kurwisa vanini vangu kuda kuti ndikutora zvinhu zvepazonde sine mazonde sei saka fine ndokubva kwauya nhau musi wa 8 Julai gondapera gondapera kuna Julai ndobva kwauya vanhu vakanga vachida vaine project yavo vana mashiri vainoita project vane project yavo yekuita huku vatoti vaonekwa vachitopega dzipeni iyoyo zvikati kumaita sekutipega dzipeni kunopi saka takapuwa dzipeni nachidziyo tikati katemirai dzipeni dzepasonde tikadaidza vavenanipamaipo dzipeni zvandaenanyahuka kansera kwayo chikutombobira zvobvavambira vanhu vaeni topatakati dzipeni dzepasonde haisekwachidziva topa vanhu vaenda kumadhina tokuya vane nachinjereri katiineemodzagandekepazonde zvikanzi katipomadhu vaikuziazvikanzaziruzvaitishapisa sei bati pavakanga vari ipapo vachidara ipapo kansera akaenda kuna chikosha vakomana vekadzi vekuisa project yavo aya vari kuisa vabvuma kukasira project yavo saka patakavabata chikosha akavanokedzera vakati njombeya muri kutaura kai haisekwachidziva ndekwasondi tikadzama tavatangofuatedzeko rumuswa 8 Julai gore rakapera saka tichaziva kuti ndava yopachitipfuma mugaro ndandachidziva ndeipi ndasaura zve zvinoita 6 zvese zvogara ndazonde nachidziva ndeiiiiii muri kuzvinzwa mavepa achidziva hanzi nzvimbo yamuri kutaura haisiyei ndinofunga wataura nzvimbo yakunyanya kunetsana chine ndeipa unoziva pamakamboya payapema kuti kuseri pabandi pamakati timbongirai kuvakamisa ndopamurinetsanepapapapa saka nyaya yavari kutaura vandeye kunoku kumberi ndinofunga bhoni vachiri vakazoshaya vavamusana vari bhoni patakauya mwati takambouya patakauya chii chakataurika patakauya makati panapa chidzanazo ndi hakasi kumbovakamisa hapana achamboita chinhu chimbongirai kuita chinhu ipapo saka isusu chazoita kuti tizounza nyaya yekutari mama pane vanhu vari kunzi vakauya vakapega papapo vakatobvisa mari isusu kwedu kwachidziva hatina munhu watakambopa nzombe ikoko pamusoro yemadyiro panhu popapa pamakataura kuti zvakasare pakadaro munhu iyeye akauya akasvopega ipapo isusu ndobva tazosanganidzana naye zvekutaurwa namudhara kunzi musi wa8 Julai ndobva tanzwa isiri kumbaunzi kune munhu ari kupega uku kune munhu ari kupega tobva tamhanya ikoko ndobva tanoti kweiwewo wanzi uri kupega panapa wapuhwana nenzvimbo ndeye kuno kwedu kwazonde zvikanzi ndakapuhwana sabhuku chidziva nakanzera nyamunga ndiye munhu wacho ari kuda aida kuita project iyeyo tikatanga nokukupa nzvimbo iri nzvimbo yedu sei ipo pakona pamuri kutaura ipo paya saka isusu chatikangoita kumunhu iyeye takangomuti dzokera kumanhenga unochinjisa zita rekuti wapuhwana chidziva uzive kuti wapinda muvhileji yekwazonde hatisiri isu takapa munhu ipapo iye ava ndo vakava vatomupa nzvimbo iyoyo asi isusu takazongonotaura kuti
inzvimbo ikoti kwazonde ava vari kutokupa inzvimbo ikoti kwazonde saka tokuodawo project yako togona kukubvumira asi wochinja zita rako rekuti uri muvhileji rekwachidziva uri muvhileji rekwazonde mambo vakauya pakadaro avanga vatogara vapuwa nevavo nekuti muri dzenzimbo yenzimambo maifanira kutanga maya kuna mambo motaura kuti tauda kuisa munhu wedha ndizonde kana kuti ndichidziva maifanira kudzoka kuna mambo kuti mambo pane munhu ada kuita project panzvimbo yamakaningirikira hatirambi maproject but ngafambe nezita yakaita yakanaka mukupanzwisisa akatanga ndekuimba maita counter attack ndobva matora bvamamisa but mambo akati hapafaniri kupinda munhu zvichireva kuti imimi maifanira kubvunza munhu iye kuti wasvikere kwamambo because vamwe vakasvika kwamambo mambo anenge asingazivi vanongonzi munhu havatoziva kuti project yakamira sei saka iye makasvikere kwamambo asi yari kuti kakasvika kwamambo andasikudzava pamusoro ini ndinovimba kuti pane bepa ratakapiwa richinzi munhu uyu apiwa nzvimbo iyi nekanzuru muchikudzira bepa redu riripo here muwaratidze munogona kutibatsira kuti isusu hatisi kuti takapa munhu nzvimbo ibepa rakatouya richitotipa nemasaina mavanenge vasina kukudzai kuti ndonzvimbo yamakati ngaisara yakada sei yakadaro ndokatitoratidza ani mambo nesingazivi vanenge vauya sabhuku nakanzera vanenge vasaina saka munongosaina nokuti vanenge vaita sei but kana yazoya mudare kudai ndopatinozoita sei patinozoziva vari kuti vevhileji vari kubvuma nokuti vakanzi zvakabva kuna mambo mambo atinozosaina kana vhileji iyo yapa munhu nzvimbo ndo mafambisiro anoitwa zvinhu vhileji ndo inofanira kupa munhu nzvimbo kwete kuti mambo ndo anopa nzvimbo kana ti kanzuru haipei munhu nzvimbo kanzuru painopa munhu nzvimbo panhu pakaita sepamagopoints ndo pamunenge mavapa ndo yanzvimbo yekanzuru yavanokwanisa kupa vanhu nzvimbo dzekumaruzevha village assembly ndo inokwanisa kutaura kuti munhu tomupa here kana kuti toregera ende vanenge vatoona zvikonzero zvavanokupira kwete kuti because vanhu vanoziva nedepa vabva kukanzuru ndo pamuri kutorerwa masimba masapoti because muri kukopa vanhu esipesi kana vataro kanzuru yakutora ipapo noti munhu anenge akuteerera kukanzuru imam sisina zvamunokwanisa kutaura naye nekuti ato munhu wekanzuru but kanzuru ine simba pamagrowth points nepamashops ndo pane simba rekanzuru nepamunezenge mapapa imimi kuti aiwa isusu kanzuru nzvimbo yatiwandira ita hedu kuti kuita se on saka izvozvo ndozvo imimi sevhileji rekwachidziva kana kuti sevhileji rekwazongo makagara pasi here kuti taakupa munhu nzvimbo aite project yake ndobva magara pasi mbva masaina voivatonyorwa mazita evanhu vanenge vari pamiting ipapo voisa masigiri chavo nenhamba dzechituka kuratidza kuti mawirirana nezvakuita se zvakuuya muvhileji medu because maprojekti toada mona and anofanira kubenefita mavillages aripo ari munharaunda nedunhu racho pate zvavo saka ndo zvamakaite tauraiti pamusoro imamo nawe kubani kutaurwa nezvako ikoko isusu takanga tisona kana chinangwa kana tasire kuti toda kuita munhu zvakaitika ndezvekuti tiri kutozvifambirawo zvedu ini ndaitobva kwagomo ndobva ndasvika pabani bva ndaona kanzuri toripo kuisa huko handina kuzivawo kuti kune mumwe wakwazonda akachida kudzika neipapo azviona ndipafumira vanhu kusha ndobva taenda paipacho takabvunza vanhu vekanzuri tikati mauya panapa maunzwa nani zvikati panapa tapauya nekuda kwachidziva nanyamuka ndovatiudza panapa takawana nzvimbo panapa nzvimbo yacho makaiwana makatengeserwa here zvikanzi hatina hedu kutengeserwa asi chinangwa chedu hatina kutangira kumasabhuku takabva nekukanzuru nekwamambo saka tabva nekukanzuru nekwamambo takatobhadhara mari yekukanzuru tichiti toda kuita maprojekti
tikatobhadhara mari yamambo yavaida ndokubva tauya kunoku ndobva tanzi sabhuku venzvimbo ino vabvumirana nazvo vabvumirana nazvo kuti paitwe maprojekti. Sabhuku wacho ndiani zvikanzi ndaachidziva asi vakataura kuti pane masabhuku mairi ari panapa. Saka masabhuku ayo ndobva hanzi vari kuda 300. Hanzi isusu mari yange yapera noda kwokuti tabhadhara mambo nekanzuro. Tikati panapa tasara ne150. Saka 150 taakungokusirai tozouya neimwe 150 iyo ndobva yabviswa nevanhu ivavo ndobva yatorwa naachidziva apa ndobva vanodya. Isusu hatina zvatikuziva. Zvadaro kansera ndokutanga kufona kuvanhu vacho kuti maitasiene mari yekwazonde nekuti kana musina kupa zonde mari yake hapana chamuri kuita. Zonde ari kuda mari yake apa hapana chatiri kuziva. Zvikanzi isusu tiri bhizi kana pana anokwanisa kuuya ngaauye atore mari iyo yaazonde avape. Kansera ndokuenda ndokunotora mari yaazonde ndokudya. Tikati manje kana zvinhu zvakadaro vanhu venyu ivavo vari kupi pamuri kupega kudai. Zvikanzi chidziva tamufonera ati handiko ndakafamba. Tikati ko kansera vacho zvikanzi kansera vacho handipo ndiri kurwendo. Tikavati tipewo sekretari wenyu vakati sekretari wangu akabuda. Ndikavaudza vanhu vekati ndikati muri kunyeberwa. Chidziva tiri kubva kwaguwa tatiri kwajonasi kumiting yemasabhuku nemasekretari ndamusiyeko kwachinowawawa haana kwaakaenda. Kansera vamuri kutaura vafura nepagedhi pangu kuseni vachienda kwavanga vachienda vachiti vari kutsvaga mbudzi dzavakashaya nezuro dzavada kunokrisa kuhamheno kwagora kwaida kudziendeswa varimo munharaunda hapana kwavaenda. Sekretari wavafura nepamba pangu nhasi vanhu ivavo vese vakunyeberai ndo zvinoradza kuti mukutambiswa bhora sina mweya. Ndikati sabhuku ndipewo foni yenyu toda kufonera kansera ndobva ndafonera kansera ndati kansera muriko here kumba. Zvikanzi aiwa handiko ndiri kwaedmen. Ndikati muri kuitei kwakanaka here. Zvikanzi ndaenda kunomang'ara kuti kune vanhu vauya kuzopedha pabani zvandisiri kuziva. Tikati aiwa kansera musatambe nesuka vanhu ivavo titori pavari tinavo vari kutaura kuti imimi naachidziva ndimuri kuziva nezvepanapa. Mafonerwa kunzi uyei pagiraundi tauda kupedza mukati hamuko makabuda. Saka ndokubuda kwamakaenda kurwendo musadotamba nepfungwa dzenyu. Ndobva paita munin'ina wasabhuku akabva bvuta foni ndobva atotanga kupotserana nawo mashoko. Ndobva akabva azofona kuna sabhuku achiti ndiri kuya nekumba kwenyu zvaitwa newe kwachidziva. Ndobva taenda kumba ndobva vazouya kansera ndobva vataura kati zvinhu takaita ini ndakatofamba nevanhu zvamusiri kuziva but ndiregererewo nekuda kwokuti kwandaenda kwaheadman ndaudzwa kunzi nzvimbo ndeyekwazonde. Chidziva ndakamubvira kudhara kuti siyana nezvenzvimbo iyi haisi yako ndeyekwazonde. Saka inini ndageza maoko nekuda kwokuti ndaudzwa naheadman. Ndobva tatogeza maoko tikati abva pegwe rovai pasi ndobva vaenda kuti vazodzoka kwazonde. Vakadzoka vationa sabhuku guwa vaudzwa kunzi chanero yamakafamba naye haite hongu maprojekti tinoada but kana muri kuda kupinda mumaprojekti chipindai muri muvaridzi venzvimbo ndokudzoka kwavakaita. Tikataiva isusu maprojekti tinotomada asi endai munodzimisa mapepa enyu ekukanzura akataura kuti chidziva mobva mapedzerana nenhau yemari dzamakaburitsa dzikadyiwa nekuti hadzina kudyiwa kwazonde. Ndo nzvimbo yekudai kutambudza chandamiriki. ndatitaura izvozvo makuita ndoni zvanaka manje ngozi zita ramangu rinenge richimboita richingoipa richiita sesi. Isusu tinotaura kuti vanhu vari kuuya kuzoita maprojekti munhu anopuhwa kana kupeterwa ndimambo chete. Sabhuku hapana kana sendi raanopuhwa tinokanzwisisa sabhuku hana izvo. Saka ma150 esamuri kutaurayo ndo vakanominete vavo vakati masabhuku mairi enzvimbo iyoyo vari kuda 300 ivava nanyamunhu. aiwa zvamuri kutaura kuwadi 18 kwese ndo kunoitwa zvekunzi masabhuku anopuhwa 150. Anombetaura kuti panyaya yedare rakura iti wadi 18 vanoita zvokuti wadi 18 vanonzi masabhuku anopuhwa 150 panoningirini. Tikati ngazvipere zvinhu izvozvo nezitsamba dzinenge dzibva nekuministry ndezvakunzi mambo ari kuningirikini. Mambo vanongopeterwa kunzi munhu ari kubva kune imwe nzvimbo achiuya kupi kune imwe nzvimbo. Kana ari mwana wemunharaunda hapana mwana anoita sei anopeterwa. Kana ari munhu ari kutanga kuita maprojekti ake anouya kuna mambo naakumbira kuita maprojekti angu akadai akadai. Pakumbiro remutemo inoti nzvimbo nenzvimbo ine mitemo yayo ende mambo anotaura zvinoenderana nemutemo wedzinza rake. Saka isusu ndo patinozoti munhu kubvira makare kare munhu achiuya ingobvisa mombe kunyange achibva kunomwe mambo achiuya kunomwe mambo kati achiita zvaari kuita ndo pamunobvisa mombe yatinenge tichitaura kana kuti kana usina kubvisa 300.
maona. Saka izvi zvamunoita izvi zvinozobuda manje kana paita nyaya dzakadai kune mamharirano taakuzona kuti kude kubvisisa vanhu ma150 kupa vanhu mari kupa $300 zvinova zvinhu zvine zvisina kunaka maona. Ivhu ndine mari ndezvinezvinenge muchidzingisa vanhu vanenge vaita kuudza budiriro munzvimbo because vaakubhadhira mari dzese izvozvo. Ende kana zvaita sevanhu mamoto vari kuita izvozvo maona. Izvozvo sobatsira wenyakuti yamangwana nenyaya yekuti akakoda kuti ari pamuchinjo maona. Iyoyi yenzvimbo dzekuti mupanhu maproject mambo anongoya vachiti vanhu vatasi vawirirana because fomu vanenge vakasaina kansela nauyu nemalisti yenhumbi nevanhu village kuti vawirirana. Saka ndozandabvunza kuti imimi sevanhu vekwaZondi kana nekwachidziva makasaina here mapepa kuti izoni mabvuma iprojekti yenyu saka tomboza kuti sabhuku vachiona kuti ezvozondouya ariko chidzivo sabhuku avataziva kuti takagadzirwa sabhuku muno muna chief ndezvegore rakapera kaizvi tikutaura zvegore rakapera zvekuningira tinazvo izvo kutaura ndiatinoziva pari zvino kana kusati kwaapendwa kwenye ndiachimboziva karipo but kupedza kutaura kuti isusu hatitaura zvemageneste kumusha kwenyu tiri kubvunza kumhuri makasaina here because vekwaZondi vanotara kuti takazoti ngaanye nanochiningira kwaZondi makazosaina here mapepa ekuti iuye muvillage menyu mukuwirirana nayo here ningiri project because kana iri abato iri iproject yakanaka iyo vekwaZondi aiwa ava ndiyo mazonda ndiyo kwamusiwa makawirirana isusu nenyaya pamusoro yematikiti ndiri muvupege kusunge ndiyedze kutsanangura kuti tibatisane pane nyika irikuitika yaZondi nanachidziva. Ndichatidzokere kumashure ndichana kuti tisvike pane nhau yataurwa namai apa. Ndofunga inini ndakaita munyori musha medu inini kuna the late Mavhiki Peter Zondi. Ndakaita munyori waHeritage Zondi. Pakatongamira vanhu ava ndi munyori pakaita nguva takaita makakatama nemugango inoite kune vanhu ava vakachidziva. Right. Tikakumbira kuna tikadedza vachikosha vakauya vanhu vachidziva vari papo tikafamba ila tinakufamba tiri tete Zondi nachidziva takakumbira vakapfumba vakanga varipo tikakumbira vachibaya tikakumbira varukainga kuti ndiri munozivawo magariro kana kuti miganhu yedu yaZondi nachidziva muchinzwawo muri kumavhillage enyu. Panguva iyoyo isusu takanga takanyarara vanhu takakumbira kuti vatibatsire vakapupura nekuhwitinesa miganhu tikafamba navachikosha kubva kuseri kwamakapedzera kuita dare muchiti apa hapana chichaitwa handiti tichiratidza miganhu navo vanhu vachidziva handiti ndiyo kwachindoti because haisi chidziva ina pane mazine maheri navo tikafamba zvakanaka tikasvika pekupedzisira kunokudhuze kukembu kunoperera Zondi pakabvunzanwa kuti akachera madhundura aya ndiani handiti zvikanzi madhundura akacherwa nevakwaZondi. Saka nemi muchiklemo ndekwengoidziva aigocherwa sei imuripo tikapasisa nepapo zvikanzi kubva panapa tichienda kumambo chikosha vakatara muganhu kuseri kwamapedzisirapo pakaita pekuti ari kunzi tebo yakavakwa anaye mameters akaiwedzerera akanachikosha iwewe takupa 20 by 20 handiti chiregedza kuenda kumwe nekuti wakwanisa kutsiva yako hatichakuputsira chivaka zvako ende ndio uchava kupedzisira kuuya kusaida uku kubva pana kuchienda kunde kwaZondi kubva apa uchienda kunde kwachidziva. Saka parikutsetswa avo kuri kwokukati kwachidziva kwaZondi exactly. Saka rege ndipedzise kutsanangura akapandoda pakurapo rege ndipedzise kutsanangura muchizofinalize right. Takaita nhau yakwanda vamusana tikaipedzera pamudomeni mutanga
vakapa final kuti nekuti uyu munhu vamababa vanoda kupa munhu nzvimbo pokugara ngatinogara muyadhi mamaiki angari mwana waJoji sorry baba aidzi maiki rakaita pamudhumeni maiki akanzi munhu wangu wapa uyu ameno 700 zvakanyanya chii ngatigara muyadhi makana nhasi ari muyadhi mamaiki munhu iyeye right ndo vakaita William Musa ane portion yakatengesa achiti ndeyangu tikanochema tikati portion watengesa yesiye kwapo ndiye kwedu akati ndakaipiwa tikati aiwa isusu nzvimbo ibaba wako ndakakumbirwa kwa extend uko yakaextendwa iri padhuku yemombe dzavanga kutora kwanonzwa Robert nguva yaita hunde mine mombe dzavakatora kwadzanzi dzemabrama dzisingafudziki wakumbira sango portion yepadhuku as the land yakazotorwa naWilliam anditika akuitengesa mambo pakasiya vataura kuti hapana chimwe chichaitwa imba ingaipunzwe noti kuti kune mugani yekukaiswa kuna kuti chichaitwa uko mugani yakasiyanozi kunze kwazonde handitika but apa papa William pakanzi vekwazonde kana kwachidziya munogona kutokanya zvidhina kana kuita zvamunoti apo kani but kuisa structure hapana chichaitwa noti area yese kutaurwa navakomana kuti hanzi kuzasuko takatotemerwa mugano zvekuti dai kuri kufonera kachikosha tiri panapa vanokudze nepafoni kuti dombo rakati nepakati nemba yanhiri yanhiri ndo pane mugano wazonde ratidziva handiti chikutineta izvo ndechekuti ava vakunzi vasabhulidziva vanditika vave chinamba 2 pazo pabva Mike handiti Mike pakapinda ndo pakatanga nhau dzemugano baba vake varipo George havana kuita zvemugano hatinambonetsa navo kumashure kwakwa kuna Patrick hatinambonetsa navo pazoya vaira ndo kutanga kuita zvemugano chitarisai zera racho riri kutaura zvemugano nevatana vari kumusha kuti ava ndo vakuziva mugano kupfuura ana vatemberedo zvochikuudza mugano zera rakwini ndotaura mugano kune 100 years back handitika nevachembere vari daitiri masame age group vataitaiwa tichaziva vati chembere dzirimo dzatakafamba nadzo uyezve even vamwe kumusha kwavo varimo vakutokanika kuti kuna uiyi hatina kuipedza iri but ivo ndovakuimutsirisa asi uziva kuti kupinda kwemumwe nyika yabva itata mumwe kupinda kwemumwe nyika yabva itata mumwe kamoti bati vakatitenderedza kunani uyu anzani uyu kapfumba nachibaya takafamba navachibaya navakapfumba naDavis Rukainga ndomasabhanga the lady kansela Nyabeza akanga aripo pane meeting iyo isi 2013 pane zvese zvekutsanangurwa zvese zvimambo manyepo zvisi manyepo pane nyaya yekunzi tenda pakundi mambo yekuti zvataura mukomana pasina kuti kana tichikana inini pane mwavazi yakuna mambo akuya patakaita pamudhumini akuya nesipo kagreen bar na mambo achiti mambo akatona mambo raunitenga nekagreen bar saka isusu chatiri kuda tinoda mapoints handitika pakaoneko usingazive nini isusu chatiri kuda ndechekuti ukataura sematauriro anga achiita munharaunda kuti isusu muganhu wedu tinoganhurwa kana riri rwizi titoganhurwa nerwizi rwakadai rwakadai tinonhingirina pakadai pakadai but kana arimemba pana vambouya tiri pabani tina chikosha vachitara kose mazoya panapa muganhu amene kumakaitara kuti uko kwatakati ndokune muganhu kunokuta tauya kunokuzoiri musi wacho newo ndonga takatora nhazo takavatakura tikateterera nouko chizosvika imi manonoka kuuya mekwachidziva musi wacho newo asi pane nguva zvako ndeni tiri kurangarira ndozatechidati panoshezverwa musangano namambo patinoti tiri kuda mavillages iwe sabhuku pane vakandonyarara sezvakaita kuona vanhu vemuvillaji makwari vari kuita sei vari kutaura onyange zvati zvinhu zviri kufamba nechii because iwe sabhuku wakataura vanhu vemuvillaji mako asingatauri something wrong pamusoro changamiro nhau yemuganhu wedu newevazonde ndingangotaura kuti ezvinezvi ndo pavada kuzochinja taimi yacho yekutaurwa yekunzi Patrick anga ari sabhuku Patrick yeye ndiye wataitofamba naye achitotiudza kuti muganhu wedu naZonde
kapova aka kachikwidza mbona zidombori pagomo iro moburuka muhacha uri kunhingi kubridge varukaika zvakadaro handitika ndo muganhu wataitaurirwa isusu uyezve tida kumbobvunzwa naichangamire kuti iwe wakazonda nachidziva akatanga kuuya pabvikungi apa ndiani izvozvo kuti kutanga zvafanezwa takatoziva kuma70s uya muno mamusana zvichadova kuti hatichagara umambo saka zvekutanga hazvina basa asi chinongodiwa taura effect kuti ava ndofunga pane pataurwa pemadhundu because vanhu pane pamwe pakazotanga kupuhwa semanzwira ndozviita ndasanda zvavo pakanhikinwa madhundu painzi dhundu rakatoperera panapa rimwe village rakutemera papi ipapo kana pane vemazondo vari muvillage menyu muhamataraunda ayo vemazondo ava vane madhunduru vari muvillage menyu leto hatavabvunza kuti ndimi makacherere madhundu vakangoti ndo akachera zvikurata vari mazondo nekuti hapana pavaizoenda nekuti nguva yacho neminenge ichakawanda kuti nemasango ezinezi masango apera nekuda kwekuti vanhu mukutengesa matengesa hamuna kuziva kuti nyika irikuita chi iri kupera irikuita diki maona saka isusu vanhu vakare vamwe vakagarisana mune zvakanaka nezive chidiki ndima kuti nechaaamire zvangu ndakokuda pachitani vandapedzi muganhu wedu isusu semakutaura mangoita kuti pazokuda pagiraundi muganhu wedu chaiwo nazondeka unotoratidza wega kabowa kagoronga karipo kana makuva evana adiki ndoda kutaura chowani makuva evana adiki handiti hakuna makuva evana adiki evachidziva achienda kumhiri kwekagoronga ikako makuva evana adiki veseka ari mukagoronga ari kusaidi wekupo tasikamboenda kumhiri kwanhingi kwazonde tatedza kuti kopura kagoronga takwazonde saka makuva ezvo zvivana adikiso atori mukagoronga ikako kemuganhu uyu nokuza kuti inyore kuti mwana unovigwa kune rimwe village imi muchisiya kwenyu zvavakutaura izvi vakoronga zvinoya nemvura taura zvinozikanwa navanhu nekuti kakoronga akaemvura yedu yanga tidaaakange ruripo ndo pane pedhi yatishanganire pagoronga racho ndo patotoziva muganhu wedu iwoyo ndo muganhu wedu shanganire sorry mazuva meta vanyarikati vati zvinhu pane pamwe kuti takazotadza kunyara makaona takutarisa kusaidi hakurwanda takubasa hutu but chatiri kuda ndechekuti tinoda mafacts handiti kuti muganhu wedu wakabva pakati kusvika pakati izvo zvekuti vana vanovigwa mwana anongovigwa chino mubani hazvina basa kuti ndekupi kana kuti ndekupi nekuti zvinotozikana mwana anovigwa mubani panenge pawanikwa bani zvikurati kurere kuti vanhu kwazondo vakashaya bani vanotadza kuda kuzoviga kwenye nekuti kuriko kune bani yemwana anyina anovigwa mubani zvezamuri kurerere kuti havafanire kuita kudai handiziva muchangamire kuti tomboti kana kuti kwedu kwaita nhingi mwana afa takati tine muganhu naakapfumba hamene kuti tingangori kana tangonoviga here mwana kukumhiri kwakapfumba tisina kutaurawo naakapfumba kuti akapfumba please wait kundura kuti alright akapfumba tiudze kuti zvakamira sei mapoto adokundira yazondo nachidziva ka ndofunga ndo pekupedzisira kuvaona chiyakupi pamusoro ndofunga ndamanzwa zvichinzi pakadaidzwa masabhuku vakakomberedza nawo kuti vauye vazogwanya mugana kurwa chidziva naanazombi ini ndiri mumwe ndakadaidzwa ipapo ndofunga kanzoti yainge yakadista mazita evanhu vese vaidiwa ipapo tine patakapedzisira kuno kakuya old game yemasoita pane panonzi paachanakira ndonga ndakazobvunza ini nditi vanhu vachinetsana kuti nzvimbo yedu izvo zvokunzi tisu takatanga kugara izvi ndizvo zvakaita kuti tizokwanisa kuchibvunza kuti akachera madhunguro panapa ndiani between zonde nechidziva nopachidziva ndobva vati ndiokwazvinai tochibvunza kwazonde ko akachera ndiani zviva ndana achenzira acho ndana atete vangu inini vabereka vanafu saka ndopatakatika kurati nzvimbo nekwazonde kana muchiti ndokwachinzira ana achinzira vakachera vakabva vabvuma kuti
saka fana vangu vaningina futi zvakare vakazopedzera kuti imimi maatujinira murisire vana vadiki ndokungamukumba vakazoti ko sei makamhangara nyaya yemuzvati muri vana vadiki hamuzivi nyaya dzemugani pado vanhu vakuru asi mugani wakatsanangura igo wachidziva vakati aiwa iyo iyi nzvimbo iyo iyi yakacherwa neyo kwazonde saka zviira kuti iro saidhiro hatifanira kunge tichidesa zvekare nenyaya yemugani kufanana nepamareva mambo kuti uku makatombokuya chokwadi ndiripo kubaniko kukutaurwa kuufura saka akufanira kuramba uchidzokorwa futi nyaya inotete yemugani asi mambo makasvikako kana kwanakadi achikosha akasvika muonerangu pari kutaurwa ndipo here pataita kuti mumhangare pari kutaurwa nanakapfumba kataurwa nevanhu pati pane pamwe pakutotaurwa nanakapfumba kwese kunde kunoku kumugani kufanirwa kutotaurwa nakapfumba akusiko kwaari kutotaura nekuda kwekuti isusu hatidi zvinhu zvokuti tinokokana kuti topupura nhema mudati titadza kutaura chokwadi chatitagara tichiziva chiripo saka inini chokwadi chiripo mambo ndechekuti muganhu wedu pari kutaurwa kunzi pakarikuwa kanga kasiri karikuwa katozoita karikuwa nevanhu vekuonga nguva yacho yavachionga pakanga paine zimuti remuvanga ranga riripo rikatombotemwa nasibeti majero achida kuvhara ndikini achida kuvhara muganhu wedu wamajero aunza vanhu kunoku vanhu vava vari kunzi handizoni vekwanikini vari uku kwava kuseri kwanadhoo vanhu vabva takagara dare takatonzi natikosha ava vanhu ava nzvimbo ndeyekwachidziva muganhu wacho nekwakutaurwa nezvakokwanonobatana kutivatiwo chidziva kufanirwa kutonyora vanhu ava kusitendi mumusha kwako ndokubva tazotaura namajero yaaripo majero izvi zvinhu zvinonetsa kuti tichinje zvinhu uchingoramba uchingoita uchingofamba nevanhu asi chero waziva muganhu nemugani kuri kubaziva mugani watinonyatsoziva isusu tichifamba ndeiwoyo pakakova ipapapo unobva ipapo wakandokwidza uchinonanga pazidombo tobva tauya kuno kuseri tosvika pana avhense nadzimirwamo tobva tadzika takaenda kunosvika kumuhasha uriko pana hama izvozvo vari kuikeiko kudai vanga varipo tauya navo kuno kunhu vanonyatotsanangura nzvimbo iyo vachitotaura kuti isusu vanga vari vazukuru vemazondi vaitogara vakakumbira kurima kuti kwachidziva nekuda kweivhu vaitorima kwachidziva saka mugani iwoyo ungoripo iwoyo kawatinoziva ndivatanga tongoda kuti ungoramba uripo iwoyoyo kwete zvokuti tinozoti hanzi kwachanakira kuno kumugani kumashops yadhingabva yadai so yobva yanouya kukudai yodai so yei mapirwa ataitwa mugani asi iwo isatinoziva izvo pachokwadi chaipo hatidi kupupura nhema mudare vana akapfumba nezvinyaya dzenyu dzinotoda kugadzirwa dzichada kupupurwa dzanokunetsano nandadunguruka hatifanirwi kunopupura nhema tinoda kuti titaure chinhu chokwadi panyaya dzemugani ngatitaure chokwadi pamusoro yanababa inini chandiri kukumbirawoka vanhu vachidziva hatinzwisise nekuti ezvinezvi vana vedu varume veduwo nevana vedu vakatopinda minda yekwazonde yanga yakacherwa kudhara madhunduru iine mangu vanhu vekwazonde havana zvavakambotaura sabhuku vekwazonde havana zvavakambotaura ndozvaakuitwa nevana vadiki zvikurevona bababa ndo zvaakunetsa zvaakunetsa kuti titadzokuwirirana takutadza kuwirirana zvakazvirehwana baba vana vedu sisi vakachidziva nevakazonde vana vedu vekwazonde ndinovachidziva vana vedu vakachidziva varume vedu sisi ana matei ana jodi chindotwe ana nixon chindotwe ana maichanakira minda takatopiwa nevanhu vekwazonde mimango yaiyemo mutichizi vana vakanogara nomasi vekwazonde havana zvavakambotaura vakamboita runyararo zvikafamba zvakanaka makapuwa mudzidzo yemumazonde rekati mamaidzira tatakangoti minda yemazonde adiswa makapuwa yave minda yekwazonde tozaititi mune maagevesteni but tiri kubvunza kuti pamakapuwa tichoda vanhu vanoda kuzotaura vachitaura chokwadi pamakapuwa zvakanzi zvazvemazonde ere vanhu zvazvemii chokwadi chaiko vairombo vanhu vaikumbidzana zonde nachidziva saka pamakapuwa zvakureva kuti kana makapuwa makazovadzoserere hatina kumbovadzoserezvakureva kuti kwachidziva nekuti kutovapa kwavakaita ikoko kuratidza kuti vakakwasinga vasapachana ndobva vavati ikoko kune minda yacho neikoko kwakwachidziva hatichataura kuti ndekwazondi kwakwachidziva ikoko kwakapuwa vanhu ukanzwisisa nokuti hapana munhu anoita mavhileji mairi ari 1 muno muruzevha haumangwe kaviri unomaka pa1 ona kana masabhuku akatowirirana nguva yacho kuti ivavo vanachanakira nevarume venyu ivavo
kuti kwachidziva zvakutoreva kuti ikoko kwachidziva ndipo pamuri kunetsana here adara pamuri kunetsana kuti ivo madhunduru avari kuti vakapiwa vazonde vachibva vanyarara akanga agara asina vanhu here kana madhunduru akangane vanhu vokuti kana dhunduru kange rine munhu ikatopiwa munhu anondokomburena chete saka kurati kunyarara kwavakaita vakazana nzvimbo haisi yavo yakanga iri yavo chachazvo vakadai vakatopotara kutorovana vaitorima vakachera madhunduru avo vaitorima imomo asi vakanokumbirana kuti baba ndiri kukumbirawo kuti ndiita sei ndiwanewo pekugara vakambonoti ndai sei garai zvenyu